ndakagara nemukadzi wangu ikanetsana ndadzonga bvakuda mamuzwa mira kwenyamuno kanetsana nemukadzi wangu wabva kuda panza bva agara pabheni agara pabheni andamufunda dagwe ugara pana pabheni kundukeresekwadoka usiku kumana masikipe tipinda mumbode kutirara mukadzi wangu wabva aramba kaita sei akagara inandapinda mubandira sei andarara ndarara papa pandakazobuda nditaisa mbe yangu anozomona kuti aita sei afamba sei andatanga kutsvaga mbe yangu andata dendeni kwababa andenda kwababa andamutaisa kwababa ngadara baba ndashaya mukadzi wangu kumba ngubuda sinoita seone asi uzouta aita sei afamba sei kunokwa anombosvika kana baba anongoita sei mbosvika kuno andiwambotaisa kwamukoma wako ndati akwamukoma wangu ndamboita sei nabotarisa anomboita sei anombowaona saka achiita sei tidzokere munoita sei munotarisa kuti kana mawaona mwoyo anauti kunowo andadzokera kuno ndakudzokera kumba ndopandakatenha nepashoko ndopandakabata mukadzi wangu akarara nauyo mushoku make ndopandaka anombowarowo kana kuwaita sei ndagawatora vanhu vandati aiwa inini nyanya ite sei ainetsi ndichienda kwababa kukwe mwanga ndambobva kukwe ndati baba ndabata vanhu so ndambata uyo akarara nemukadzi wangu zvana baba nyaya iyi ndaende chiri kwasabhuku tazvaenda kwasabhuku adaisaendera kuna sabhuku wanzoeresha mwana Aurisa pamusoro pedadi mashoko ataurwa namukoma asi ekunyika pangosiyana pangoti Rabuana mchita sechita ukusaidia munhu akangonzwa kutaura mushoko ndaitaura naye pedza akasangana naawadi nemubvunzo Jackson. Ngomong apa tu? Semua tahu. Apumanya aje jirani mashoka kutaura namukoma asi ekunyika balifazo moitwa kuti tatakara tese ngoba anenge aita aramba kudana naita zvinongodana nemukadzi womunhu imozva Nenzemsana wewe. Kwanza ulikuwa na kumoja makaoni kwa magara. Munga zomunga. Ha? Okay. Munga zomunga. Makaoni kwa magara lagi. Ha? Mari? Wewe mmoja kama. Mam, dulu menunggu tu, umur itu, sekolah sih. Kasih mana ya? Apa ini? Bukan ada rumah. Mari. Ngomong gaya gane tujuh tahun. Baru, kumpul lagi tu rumah. Bukan mau kumpul lagi. juga mau ke kamu akan Sudah dulu. Hah? Kumpul lagi. Bukan apa? Kumpul lagi. Jadi saya, rasa, ane ini kok. Ayo, dia serius. Maya mai, sango ndo kumbia regere, uruma uri kakutra chikomba ndo kumbia regere. Nakazara. Kera. Uzo mafuta kazi. Ha? Ha? Kwa maasi. Makanaka makadaro makanduru sema. Nodiwa ni wanu yatema. Uyu wokutengo, uzo mama, maazi kero. Kero. Mbona karibisha mama. Tazamo.
vanhu vese zvinotsukisa makatarisa mafuta keroti mozona kutenga keroti yacho ndomakusukira munoita yakuti aminokakaizi ipinge rekuti orange hazvina kunaka. Mwari akatisika nemufananidzo wake, saka ndinokumbira kuti usiye mabhuku wakanaka zvauri izvozvo. Ukuona manje Mwari ari kuti anoti icho hachichinje tesoone manakoza ari kukurambira anakubatsira iwe samupe mafuta anonzi keroti kasiyana takonzeresa runako harubikwe azvinzwa rubipo zvaurizo zvakanaka paisireke kumanaka mombe 5 16 tora 2 mombe ritavasari iwe sastike taura ositava plant mombe 2 unobhadhara rini 200 mumwe unobhadhara mamira penapedza abhadhara nasika unomba mwedzi ofema ndizi obhadhara dzimwe 2 ozombai pomwedzi wokuzorora saka end of April vanobhadhara mombe 2 250 pamombe afana kakadzirwa ukava nemari inanobhadhara tebro zvibhadhara nemari ochamba mumwedzi handiti ozobata juu zvawakura napo sazozvitama nomukoma naibva wasiya kwete kuzoramba wachiteera uchiti ndakaisa mari yangu vanotora mari yako tenda